SlyMedia TV, building bridges. Vana vanogara mumasendraini vanonzi pachirungu ma-street kids vane zvizhinji zvakavasunda kuti vasiye misha yavo vatange kugara mumigwagwa. Ongororo netsvagiridzo yakaitwa neSlyMedia TV mukuedza kuda kunzwisisa kuti mazera madiki chete here anogara mumigwagwa, asi vatori venhau vane kukatyamadzwa mukuziva kuti kune varume nevakadzi vanotosiyawo dzimba dzavo vachinogara mumasenderaini. SlyMedia yakaita rombo rakanaka kuwana mukana wekutaura nekukurukura nevamwe varume vechikuru vakasiyawo dzimba dzavo vachiuya kuzogara mumigwagwa nekurara mumavheranda uye kudya zvekunonga mumabini. Varume ava vanotozvipa zita ravanodaidzwa pachirungu kuti street fathers. Ngativanzwei vachitaura. Mukoma makadi? Ndiri nani sisi, muri sei? Ndiri nani zvangu. Nani sinani. Chii chiri kuitika? Upenyu wacho naka. Kwakufamba kwaPauro izvo. Because Damascus handifunga ndichaisvika. Sisi because mararamano ndikuita ari kurwadza sisi. Ndogara pamarara panapa handiti. Ndobika sasa randiri tasemon. One mavheji atochekwapo. Ndononga zvigubhu zvemafuta zvasiyiwa nomwana. Ndoise mafuta imomo. Tito ndione kuti asi kuguta. Because handina anokwanisa kuti anondipa ndiri nherera. Mai wangu wakafa 2005. Baba wangu wakafa 2005. Gore zvavo zvandiomera because ndoega wangu ari kunoku. Ndopakatangira zvinhu zvacho nazvese. 2005 mama nemakore mangani? 2005 ndakazvarwa 1988. Yes. Okay. Mukacalculata munonyatsozva nhani nemakore mangani because nhani sanda kuziva. Asi semunhu akasangana nevakomana chimu rangu iroro randakasangana naro vanongori nditi ngatingoenda kumberi. Ndotanga kutongogara panze ezi from nhasi tingori panze. Ngori panze? Saka ndanzoti panapa munogara muri 7. Sadza iri ndere vanhu 7? Iri ndere vanhu 4 varipo paground. Vamwe wacho noenda nononga zvigubhu zverecycling zvezvatinomirira pamabhini ipapo. Okay. Saka munoita zverecycling? Ndo zvatiri kutoita katingadini isisi. Tikanonga zvigubhu zvigubhu vano zvigubhu hazvibhadhare because kuri kunaya zvine chingonzi zvakatota nemabhayas achona. Saka kuti uone dola unenge wafanira kuita 10 kgs. Sa 10 kgs ino unowana sei? Okay. Ndazva muchiti muri nherera imimi. Amuzivi here kana kune dzimwe hama dzenyu? Dziripo. Makamboenda here koko? Sisi. Hama dziri papo. Kwatusape kunondinetsa sisi. Okay. Boza na mare yekuti ndiende ikoko. Because madhoropondo atinongowana yaya pamwe pachona tozoshandisa kuti hazvitori nani zvangungotenga kana jini rangu kana redhora mbero kana kunhonga ipapo. At the same time ndichipfeka zvinhu zvangu zvese. Asi handigara hangu ndiri janki, ndogara hangu ndiri smart. Nyaya yekuti nenjiwacho tikatengawo bhumu ye5 rand towachawo kana tiri 7 zvichitoita tinoenda mberi. Mwana wamai wangu chachauya aripo handimona atouyawo. Ndo nyaya dzachona. Mwana wamai venyu saka mamungori tu mazva muri tu? Aiwa. Panapa pakubatsirana. Okay. Saka sisi ndikukumbirawo leo tiwanewo kana chekuti tiitewo tiwanewo pekugara pakanaka. Tinoenda mberi. Tasemone chikafu chatiri kudya makatasisawo mega. Iwo ndega ega. Handimona mumwe atonongo anenge atotsvagwa kuti pamwe ndikaisirwa hembe dzangu. Sei achidaro. Ona mumwe ari kutengesa vari kuseriwo. Handimazvona. Ndo upenyu hwatiri kurarama nahwoyo. Asi tinogara pamarara zvedu. Tasemone kunzi kune korera. Asi tasemone ndiri kudya
Batana ndiri. Ndatinonga ipapo. Matinonga ipapo? Ndakava mnarisa mpoto vanaribika. Moto takabadidza kudaro. Saka mubazi isisi ndo mararamiro atiri kuitawo. Dai vatibatsirawo taonawo zvekuita. Okay. Nani koma ndiri kuona muri kubikira panapa zviri kumbofamba sei? Inyaya yekuti isisi hatinawo zvotokwanisa kuti tongoriwo mwana wangoita zvatingoitawo panguva iyoyo. Saka ndipo totoshandira izvezvi. Okay. Saka marara awandisa futi tichazoitoita sei. Apa muri kubika ipapo marara futi ari bikira panapa vanhu vari kuvachirasa marara vanobuda maflats imomo. Saka zviri kutotibhowawo tiri kutopota chitokondira uku asi ndopotobikira chikafu. Saka toita sei? Vari kubuda vachi vachirasa munombovaudza here kuti tarisai njodzi yatinenge tatarisana nayo nepamuri kuisa marara. But havasi kunzwawo nekuti vanenge vachiti hatina basa asi tine basa. Saka toshawo tichishandisawo sei totangira papi. Tikada kuti pikisanawo ka vanogona kuti mamisa ntirova. Ngoma ndikuona muri kutobika inini panapa mutocheka mavheja. Ndopa munorara here kana kuti chi? Mamwe mazuva torara pano, mamwe mazuva tonorara pavhuranda apo, paanotranseva. Mane nguva yakareba sei muchigara panapa? Tatova negore tiri pano. Chii chiri kunazoita kuti mutange nimi kugara panapa? Kuoma kwezvinhu because mabasa akuona kaita zvekubata ogara kujeri zvino anogara panze chitambura tiri panze. Saka hapana here vakamboya kana kuti kwamakamboenda kunoti tibatsirewo dambudziko ratinaro ndeiri? Vanongoti tichakubatsira, vanongotibatsira nemuromo, havazotibatsira nekuisa ruoko muhomwe. Saka muri kurarama sei? Chikafu muri kuita sei? Zviri kufamba sei? Chimwe tonhonga pano, chimwe totenga, chimwe topiwa namai vedu vari kuronga madomasi avo. Saka ndapi matambudziko imimi amuri kusangana nawo makugara panze panapa? Matambudziko ndechekufuga, tanzwa nekufuga mapurasitiki. Muri mese muri 3 kudai ndikuona munogara muri 3 panapa. Akatoshota pana vamwe vasitoripo vakawanda vari kutya kubuda paTV. Munogara muri vangani? Tiripo 7. Saka mese mune matambudziko akafanana iwana? Amwe nemwe ane dambudziko rake rakambvisa kwaigara. Imi makasununguka here kunditsanangurira dambudziko renyu? Ndingatitsanangura rinoita rakati rebei nokuda kuti rinozoita zvokutongeri topedza turawa tichitaura. It's okay, hazvina kuipa. Chii chakaita kuti mubve kwamaigara? Inhau dzokuti ndakanga ndichitawo zvandaita zvokuti ndaigara namaine ndichiononga maine nakaipa vachinditsura pa ndakazoona kuti ndakutoona kunge vari right pari zvino izvo. Nokuda kuti ndakutambura. Ndezvipi zvamuchiri kurangarira zvamaita imimi zvamaitsurwa namaine? Kuba mumba. Makatanga kuba mune makore mangani? Zvino mune mangani? Iko zvino ndine 40 years but ndakatanga kuba ndine 16 years. 16. Chii chakaita kuti mutange kuba? Musikanzwa. Andapo. Sly Media TV, building bridges.